You didn't hear favor to pay for her the first one. She did what? You didn't hear favor to pay for her the first one. Exactly. Exactly. Now she's them saying, oh, now you're just watching TV the whole day. You see what you are going to do. Right. Yeah, what's going on? Is it the sun or what? I'm asking, is it the sun or what? Okay, guys, we are training with Frank today. Yes, we are training with Frank today. So this is the guy who's helping me, guys. This is the guy that is helping me to get fit. I am training so that I can beat people. I told you that I've got enemies that are waiting for me in Joburg. So I'm going to blacken them. You see? Okay. So let me do what you said I must do. Yeah, okay. Okay. So you are going to hold the phone like this because we just started, but already we are 87. The numbers are going to go up. Huh? You just hold the phone like this, Frank. Okay. How come now you said I must do this? Okay. Okay, I must just video you. Eh? Okay, sharp. No, but the weights are lower. 10. How much is this weight? Yeah, it's too light. They're too late. Too light. They're too late. Don't worry, do it. How much do? All right, go. Yes. Okay, 10. Then the turn V-leg. Okay, angle. That's good. Angle. Okay, go. Okay, V-shape. No, on your toes. Good. Good. Okay. Okay. Yeah. Okay, start from there. Start from there. There, that way. Yeah. Yeah. The weights are small. Put it on 40. Okay, 2 legs. You got 20. 20. Okay. The stomach. Take 3 kg ball. Which one? Which 5 kg? 3 kg. Okay, 5 kg. 3. There is 3 here. 3, 4, 5. Take any one. Take any one. How many? 20. 20. 20. 20. Okay. Next one. 2020. 2020. Change your hand. Change your hand.
Step. Step. Go. One minute, 30 seconds. One minute. Keep going, keep going, keep going. They are watching you. Let's go. Yeah? Keep going. Take. Hi guys. Mamera imbo. Njombo sorra sibo. Ndawa. Hans' first time. It's not the first time. It's not the first time, dear. It's not the first time. No grandri bajim panapa. The personal trainer wangu hiyo. Nigerian. Guys, hapana got the same steps here. Hapa steps are hit, guys. Hai mawani. Haiwa. Regards, okay. Ndakumvunza to are you married here? For my diaries. Mira yawe. Haiwa. Yes, mukadzi siri, thank you. Manje rega ndimbofema asipo ndoda inokuti kana akauya ufemi. Akauya ufemi memwana. Hauna hana ngwe kufemesa. Rega nditobotira mafemu. Asipo kudai. Hari rege nditobotira mafemu. Apa guys ndapinda muno muna 12. That 12 guys rava awa ndatoti rega ndise pa life ndikati kuda chati chiye chinda. Ha. Take nini muno. Nasa ndina kuya ne enegate. Mira ndikumunza mira muzukuru apinda aenda kunoweya vamwe vanhu muchirumu regards okay ndokutaridza kana uya haiwa kani guys tikazoenda kuupstairs kumusoroko mawedzi ariko nemi munowasisimi tichimasumudziswa haiwa friend haiti mira inditi aite muchiona munyatsoona iya ndazvino kunge zviri easy kana chita chinda iwe unotanga kuita uni indizoda nguva epe pasapa mira ine Bigai ndinde kunomeshiwa mira ndinde mondo ndinoona kuti ndikure machito sodzoka 1 day after 2 weeks tona kuti ndadonherwa ndandina mira ndimboendeko tinowewa mira itindeko haiwa pana mira musi hamukona kumwe kusasuko uko
tichaenda umu ndemebhokiseni kana tichigwa papaya patenge tichirwa papaya mubhokiseni kana tichirwa kubhokiseni mira toda kumboita titongo nhasi handisi kugwa ndapiwa second jeb yangu nhasi ndapiwa second jeb nhasi saka handisi kuenda kufight ndingade ndaenda mumanona ndichirova punching bag. I also want to be weighed, Frank. Long time you said you are going to weigh me. You know your height? Huh? Your height? I don't know. Okay, I think I'm getting tall every day. Huh? height. Hey, I'm getting tall every day. Okay. I'm going to take my list. So, you don't want to see the clothes. They are not beds, Should I get it? They said they want to see Frank. This is Frank. I don't know. This is Frank. I'll show you how big he is. He's very big. I was last year. 169. 169. Yeah, don't forget. 169. Okay. My weight. How old are you? Age. I'm 23. I'm 22. I'm 42. Let's see. Height is 169. Frank Anadu. Eh? Take this up. Which? Oh, this. You must take this. Like this. Yeah, no, so sit down. Alright. Good. Je krijgt ons met 2% Put your leg properly. Good. Take your leg back a bit. Back. Okay, and that one, good. Kom maar een keer, ik is flex, nee? Ik is flex. Dat is niet. Hoe ik niet flex is niet. Het is geen draf, het is draf. En het lang draf. Put your leg properly. See the back where your heel must be. Yeah. Okay. Maar dan zie je dan jij. Okay, good. It's fine. Start. Yeah, go, keep, go, stay, go this. And it's calculating you. I'm coming. Let's open it to 1,000. You never know. Okay, good. Come down. Come down. You see, your heel, your heel, that one must be here, your foot must be here. Your heel must be here, your foot must be here. Yes? Like this. Yes, exactly like that. No problem. Okay. Can we wait for you outside? Okay, okay. Then I will explain to you then. Yeah. Please pull the handle electrode down and hold them. Keep arms straight and away from torso. Check that your heels are firmly resting on the foot electrode. Please check posture. Well, I just started like this one. This one. Okay. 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 In-body test in progress. Please remain Doing here. like this. Okay. Please measure again. Frank, we are supposed to do the stomach. At least that's the main important part that I'm focusing on. Why is this not easy? But Why is it not easy? I don't know. Frank is huge, guys. Look at him. Look at that. But Frank, do like this. Remove your t-shirt so that they see that.
He's big. They're asking if you're married. Oh, sorry guys, but in Nigeria, I think they can have 2 wives. Oh, well. Hey. So, Take this bag off. the bangle. Yeah, the bags. You think it's disturbing? Okay, maybe when you finish, we'll do it again. Yeah. When you finish, we'll do it again. Ngatidzokere kumagwadza. Ngatidzokere kumagwadza. Munhu anonyatsokuona kuti uri kujima, munhu ari kuda kukufonera. He? Aona kuti ndiri kujima. So sweat yose iri kuita kuduruka kudai. Ngatidzokere kugwadziwa. Oh, vane six-pack mukoma Franco. Vane six-pack isingaiti mukoma Franco. Ujainjiri. Unoona vasina kupfeka hembe dzejimu chete. Kwesitombojindo navo everydays nguva vakapfeka tushoti tudukudu kuti yandokuonerera kani. Kuonerera zvangu. Ha. Hambe tsantsanga. Nasiweta guys. Varungu vanda vakwira apo tu. Anzi madhingura skero. Anda kudhingura skero ini. Madhaya rizingisi. Kana tichova chibhasikoro pepe tiri muno. Tichova chibhasikoro ngori mutende muno. Kana uchida kuenda kucrossfit. Uchida kuenda kucrossfit. Ndakuda panze kamanje. Unokwira masteps aya. Uenda kumusoro. Kune variko kurudzwa music. Kune variko izvozvo. Kogwadza uko andidi kutambira koko. Kogwadza uko. Kogwadza. Aiwa kani. Wini, he, zvakaoma. Ndakamboiona kaya kazombobuda one day. Shishitambira. Weight yangu yaramba kubuda hiyo, pipi. Yaramba kubuda hiyo weight yangu. Yaramba kubuda. Weight yangu yaramba kubuda hiyo. Muzukuru weZambia muna wakawanda muno. Unoita zvaunoda, unogona kuenda kusina vanhu, utaza kusina vanhu ndekuti kune second floor, one first floor ka second floor, third floor ne fourth floor. Saka unogona kutsvaka kusina vanhu uenda kuonda zvaunoda uri ikoko. Uita zvaunoda uri ikoko. Hapana nokubvunza. Rine zidumbu wero. Handiteti melody. Ndiraoneka. Chirengwe kati serious jimu. Ijimu yangu ino. Havazondibhadhara vasi ndogona mbopuwa free month mara. Wesley, but yagara inoi haiwandi vanhu zvekudaro sekuzviita nana Virgin Active zvazviya. Inoi haiwandi zvevanhu zvekudaro nokuti unowana vazhinji munenge mune varungu saka umbowani vakawanda same time hazviti hazvigoni. Izvozvi tiripo downstairs pane vamwe second floor ine vamwe inde third floor kakozoita fourth floor kune vanhu but chemakusenseni kuma 6 futi 5 6 unowana futi pakazara vanhu voenda kubasa manheru futi zveafter vadzipedza vodzoka futi vanhu vopinda but zvokuti muzare kawana zviti unless mauya kumaleseni kune maclasses vakadzi vakadzi yes unowana pakazara unoti kunenge kune maleseni but kana kusina hakuzari zvokudaro kungachi yakatitange nevedu time yangu kukwana kaini manje ndinofanira kunda buda panamba chinota mwana kuchikoro nai murumbu wedumbu yo ngawe titema kima sit ups wedumbu mboto munyeya yo wezidumbu why is tell ndino dzandiri kunyepera ndinota zangu zvandinodya but dzimwe nguva ndombochita chokwadi chakanaka I watch what I weigh, but sometimes I cheat
senge kana ndiri palife papa handii ndisingadi kubatwa nehope ndopesera ndakudya dzimwe time dzisingaite mamwe maodd hours ndakudya zvinzungu kuti ndichiitawo ndisavate palife ndowanikwe ndichingotsenga ndiri bhisi andowana saka kuchiita kuntomboriko plus remember ukaenda ukabuda papa nevana uchienda kumaningiri unotemtiwa wapinda kana kune zvimachips chicha unge uchidya zvo zvava kutombotesta saka kuchiita ndombochita chaiko chaiko kuchiita ndombochita handidi kunyepa asi kana ndachiita ndoya ndoita workout ndonyatsa kusweta zvezvekusweta zvikomaisweta chaiko aiwa ndikafanira kukontinya ndoga panozouya unomuziva here uyu kana nokuitsa kunge bhanditi ndikanotongomumirira kana anotomirira ndozvikuraya ndikafanira kuita ndoga akazouya akati chitangapo haakupi zororo handisi kuadvertisa Priska. I'm not advertising anything. Ndikutoti ini ndiri kutoita gym uno. I'm not advertising anything. But muno mumanje kana chida kunyatsa kuadvertisa ndotoya ndichitoti vanhu vemurustenburg yaiti join kunoku yaiti kupe noti murungu wacho muridzi panapa pandowirirana naye zvekudaro ndogona kumuvinga ndoti yati advertise gym ndoti vanhu vemurustenburg vauye panapa uvape first month free anozviita asi ko zvino handisi kuadvertise angu ndakatomirira iyeyu ari kutaura nevanhu ava kuti apedze kana apedza tidzokere pabasa tidzokere kugwadziwa hanzi munobhadhara mari tobhadhara 900 per month 900 per month hanzi nawesley oright regai ndikontinye ndoga chiwa nokuti uyu munhu apedzi Frank, what can I do in the meantime? Ndinde apa ndozvitanduka ndinde apa ndinde pane chedumbu ichi gaitionerera vakuda kukwira papa nachichemana papo gaitionirai muone mashura yanikutarise imamudi kuonawo drame mirai muone mirai pana ndichinechema kukwira paya varonzi vakwire gaitioni vanokwira here itai dhongo akaramu itai dhongo hachauyu zvakamugwadza izvi ndoita 60 20 ndozorora ndoita 20 futi mamwe ndozorora ndoita futi 20 kwesiri 60 all in all zvorwadza asi ndandidzokere ndoita 20 mamwe when no longer shape or that muscle dry. Now skin is skin is fine. What is your body? Is your body? Hello. I'm doing the last one. I did. When this one was the best.
There must be a sleep. You want to sleep? Oh, they are ready. Right. Yeah. There again. I must not finish here. I must not finish here. Every second, finishing one. Do one set, do second. That's what we're doing. Do the first step. This one is painful, Tebatu. This one is painful, by the way. This is your guys, guys. There's a papa. I show what I said to me. Eat it. I show what I said. Yeah? Gusto rin po na. Aywa.
Aiwa, i40 zveshuwa, i40 zveshuwa, ndareta 8, handeta ka2, ndaita 8 ka2, ndaita 8 ka2 ngoti hauna kuona right, mira ndiite 41 kuti dzinoitika fast effect, ndokusira pa iko phone, mira tu. Right, mira ndikusira pa. One. Ndikusira phone apa, unyatsoona. Ndiite dzimwe 40 pachorwadza. Ukuona nditi, mira uone. Uberenge 40. Unyatsokuona. Handi kuti 40. Kachidaiso. I40. Nditsvagire pekuisa. Pekuisa foni ngoni. Unyatsokuona. Ndaita 40. Kutozokurodza 48 anenge ava 120. Waona ka 50. Huh? Don't forget. All right. Okay. And V. Okay. Always on your toes. Hi. Hi.
get the heat. The heat again. Tengo hambre. Aywa. Ne? Yeah. Okay. Do you know done? Do 4 sets of the ball. 4 sets to the first one I'll show you. Then 4 sets, put your hands in your knee. Good. Four spaces would equal to be that. I don't want to see it. Four spaces would be it. Four. I've done 4 sets. I've done 4 sets. I've done 4 sets. Hey, I'm done.
guys, ndanete. Ndakwenda kumba. Aiwa. Kana. Ndanete. Guys, ndakwenda. I'm going. Aiwa. Nangu papera. Aiwa. I'm done, Frank. I'll see you tomorrow. Okay. Yeah. I did forces. Hey, I'm going. Okay. How do you feel? Hakuna nat. Hakuna nat. Hi. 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 Mrembo kwenda sasa suku. Ndio kusasuka muone. Oh, guys. Aiwa. Aniki. Iyo ya maititisa mwene zuro iyi. Iyo iri mu fridge. Ya maititisa mwene zuro. Yeah? King, you are in. Katakuya kumasimbi to ya kunoku. Are you gymming today? 12, 1, 2. Another 2 hours. Ndaya kuma 12. Kana chida zvemasimbi to ya kunoku. Kana chida zvema hard weights ari strong. Zvemakumbo zvechichi to ya kunoku. How's it? Yeah. Kanda kuita zvemakumbo zviri strong zveshe. Toya kunoku. Tichauya rimwe day futi. Tichauya rimwe day. Wait in the video. Internet. Iwe Sharon Chase ndisiye ini ever. No matter. Tunachida ta aerobics. Aerobics to yako. Chamza. Kanachita aerobics to ya muno ndo matoita aerobics. Muri clean. Ndo matoita aerobics. Kanachita aerobics papa. To ya muno. Tichizvuzvurudzana nezitambo iro rapa. Muno. Muno. Chamza katsama. See you tomorrow. Pana ngoya huchena chena huwa. Ita yakaita give up my paida. Ita yakaita give up. Hachaindi. Ita yakaita give up. Akati ndagwadziwa. Pane musoka mukashitadza kumuka akati andichadi. Akabvaramba. Kaisiri kaindindi. Kaindindi ndekunotora doi kuchikoro. Kutora doi. Aiwa, busy chai. Busy chai. Busy. No pain, no gain. We tati guys, munomboya mchitika he. Toda kufumura vaya, tichivafunira kuti musandosangana navo kana ndorokwa. Ndombodzoserawo shoma. Guys, ndozoro wangu asine ndambodzoserawo mbichana. Hamona ungangozoro uri usingadzoseri. Hamona. Saka ndo zvandikuda kuti ndigadzirire izvozvo. Because vari munyaya munopotwa ndimbofonera vaya. Ndiri social worker paya. Kana kuti ndiri vamupurisa. Muso unosanganikwa newo. Chokwadi chizvezvo unokiwa. Saka ukagara wagadzirira
uyu musikana uyu ndiye umwe uyo ndiye asina kana zvaanoita musikana anenge achingoti akati 2 minutes apa ndikutarise akati 2 minutes apa obva oti uyu dhafu uyu mutsvuku uyu mutsvuku uyu akati 2 minutes apa obva apa uenda apa oti 2 minutes obva apa urusha kuti ari kumboitei cheke Melody anopenga uya yeah hanzi face yakagwinya ezvo inotogwinya because ndinojima inogwinya because ndinotojima saka face inotogwinya zvenasikana face inotogwinya face inotogwinya because face inotogwinya because unotojima kwaye yakagwinya kune yakagwinya neyakatsonga handiti yangu yakagwinya ndikaitotora dhoidhoi ndatumwa namagi kuenda munotora dhoidhoi kuchikoro kwanzi namaidhoidhoi enda munotora dhoidhoi kuchikoro saka nondoko ndoinda kunotora dhoidhoi svo ndodiko aya munomona dhoidhoi unye zvanenge achitepa pane zvakakaita kunge chinyawo kuti anganga achiumburuka pasi asi guys ndazama handiti I tried. Okay. All right, that makes sense. I was doing it the other way around. For my age, I'm still fit. All right, so your best carry For Chembere, I'm still fit. Mogote vamwana vachiti kwaichembere chembere yamori makumusha makambona chembere rifiti zeni ilishwa nenda kumchando uri machicha zvandori mune mti kwaichembere chembere makambona chembere dziri fiti sesi kudai shuwa mbuya venyu vakamisa apa kaimbuya amira yapo neni tikaimira yapo chembere mbiridzi asi mia amuzivi anzi hamazano yaserera shuwa ka yaserera fesi ranzi yakagwinya enga madhundu anopenga fesi yakagwinya zvakaoma akawana ndakura nango chiri nangoseka nangozvitaura kuti haisa iyi ndikikiri saka season kupfekedzwa maski uchipinda mntu kwaipfeka maski zvakaoma and then add that sauce to it. If it doesn't really take too long to cook, so already the cooked sauce, infusing into kasi mazilips anga kanya kurisa iri bamnini asikana msandidaro bamnini nemi shuwa bamnini I enjoy my curries with that, not with rice. Nemi bamnini is watering as you speak, by the way. Is there a curry recipe? I think I'll just go with what I also pindi muchikoro the masala, which you make. Yeah. You make your tomato masala on the side, and then you can add it to any. Isha doi. Mara doi. How are you? I'm not fine. What happened? A boy said fight you today. Where is that boy? Over. Let's go and see that boy. Who says fuck you to my daughter? Hai pane munhu waudza mwana kuti fuck you. Toda kumbonomutsvaka mwana wacho. Munhu wacho. Akuudza vamwe vana kuti fuck you. Kubhula vamwe vana. Where is that boy? Where? Where is he? Where is he? Look for that boy and show me. He's like 3 down.
kune mwana auza vanhu kuti fuck you. Timbomushanyira. Timushanyire. Hello, how are you, baby? Are we going to find him? He was fighting Kelly too. Where is he? She was pushing us with remote. And then we started running away and left him. So if you can't find the boy, there's nothing that I can do. Which one? That's the boy. That's the boy. Which one? That boy over there. Don't point at him because he's going to run away. Mom, why are you telling them fuck you? I didn't say fuck you. What did you say to him? I was slamming there. I was going to my sister. This one pushed me. So why did you say fuck it to her? Huh? Do you know the word of it? Come here. Mama is lying. Come here. I'm talking to the office. You're a bully. Oh, no? What tell you when? Mama. Yeah, keep bullying. Yes, when? Suwa. When I was a report. Why did you report? Why didn't you report? Why didn't you report? When I was? Next time, I'm going to deal with you, Fanamine. You say those words again, I'm going to deal with you. I'm saying next time if you say that again, I'm going to deal with you. You hear me? You hear me? Not with Kelly, not with my daughter, because I'm going to deal with you. Let me be the first and last. Say sorry. Say sorry. Let it be the last time. Kelly? Where's she? What happened? Yeah. If he does it again, just tell me. Ne? If he does it again, tell me. I'll come and fix him. Yes. We don't want bullies at school. When Luna, you discuss a new final. You must go, not go and fight with that boy. If you fight with him next time and I come here and I hear that you are fighting with that boy, I'm going to start with you. I'm going to start with you. 9. Oh, God, this is a Nika. She put it. Tommy, hurry. Nami wanava diko niya zema bully aya kuchikoro. Nami kucha bully kudaro. Kucha bully nami kucha bully. Kucha bully aya vapoto murovi kudai kana vatovhundisira kudai next time havarovi. Vakutozva kuti timai vacho nechipopota vamurovi. Asi ukatonyarira bullying yacho inoenderera mberi ende bullying yepano pachikoro itori serious. Serious zvokuti izvo zvakatiswa zvibhokisi zvimwe zvakaiswa zvokunzi vana vanyore mabhuli vachikanda imomo. Tawa nokurisiva manewsletter evabereki vachikomplaina magrupu muri nyaya dzemabhuli epachikoro baba. Wait. If you are going to go and start with that boy again, I'll start with you. Ne? Leave that boy alone. Right? You and your friends. If you are going to become a bully, ne, I'm going to start with you. I don't want a bully. I'm going to face away msika wako. Kana face msika wako kumana kaya. Asiwo doide atinga murevere you. Iye doide atinga murevere you doide wenyu. Tinga murevere doide wenyu nokuti pamwe iye kana nezvishamwari zvake, anenge achidenawo atingazivi. Tangoitira kuti mangwana asabhuli wewe. Asi azviareveregwi mwana. Unogona dare ari atodena kubhula vanhu kuchikorongo. Mwana ere. Mwana ana mugoni mai mwana. Ochivhundusira ndokunza ku office izvo zviso. Kuti bullying yacho ite shoma. Nokuti
Kuvundusira nokuti vana ava bullying yacho inonyanyavo chodhodho achidi kureveregwa choda kuvhundusigwawo futi kuti iwe ndokukwatanura ndikakuwa kuti kwai wadenhava muchikoro chitika wamo kana wabhuliwa ndanoriporta kumaticha go and report to your teachers haikona kuzotuka iwe shuwa wedhire kuti iro ma-FF iwaya vana ivava vanomahwepi shuwa vanenge vachimahwa kuti vanototukana chidzana kuti ma-FF wedi waya dhodho handimuchenesa hasi senti mwana wangu tsitsi dhoidhoi zvinoreva kuti dhoidhoi zvinoreva kuti dhoidhoi kamunhu kapfupi dhoidhoi rongori nickname hatisi zvazvinoreva isi angoripiwawo nemumwe mwana tikangotanga kumudedza dhoidhoi pane mwana aitadza kudedza zita rake saka instead kuti amudedze nezita rake aingoti dhoidhoi saka takabva tangokopawo kuti dhoidhoi hatisi zvazvinotomboreva serongori nickname hatisiriro zita rake sekai aiwa mwana wako arida kupota achivhundusigwa unoziva kuchikoro here unozviziva wanje kuchikoro iwe taka wakabvako kuchikoro bullying yacho inonyanyisa unozviziva zvino ini manje nguva yangu ndisingarohwi nemwe mwana kuchikoro hana singaiti izvozvo zvokubhuliwa nemwe mwana kuchikoro mai mwana ndaipedza ndoga kuchikoro kweheadmaster aizviziva kuprimary kuchikumbiro primary school kugweru aizviziva ndandisingarohwi kurohwa nemwe mwana akurwa nemwe mwana paifiwa ndandisingarohwi nemwe mwana hana ndisingarohwi ko iro rinoya kuza angry face kunge wadamwa pano ndiani naiwe shuwa unyari nguva yakuzobaya angry face wadedzwa nani pano indakumba kwenyuko inda kumagrupu enyuko siyane nesu pano shuwa ungaenda kudani navanhu pagrupu avo unotembei nguva yakuza wadamwa nani nguva yakuza angry face yako wadamwa nani pano tikwanirewo right guys tanoita isu regai ndiende guys aniponozorora ndabayiwa second jeb rangu guys ndazvipedza ini ndatirega ndibayiwe iyo haiti kwatai takaungana uku ndapedza ini second jeb rangu onai akudzadzai ndikona paruoko apa is the bandage dekeli you can see the bandage lift that t-shirt up ndamunovaccinatwa guys ndapedza nazvo ini I'm done ndapedza nazvo guys I'm done ndapedza nazvo endai muno azimakatibhadharira handina ini madhuve mai vangu vamadhuve handina ini mai vangu vatete zvese handina ini takangoridedzawo rakatopfumba iri uyano yachimhanya kudaiso pafaiwe stopawa komana oma rakatopfumba zita haini kuti ndandisingabatiki kuchikoro ndaitobatsira ndaidya zvikafu zvavamwe guys zvandaita kuchikoro ka ndaita mwana anenge ane lunchbox ndaivhurisa malunchbox evanhu chida kuona tunenge wauya nekuchikoro hani muzati kuchikoro taingopiwa chingwa taingopiwa chingwa nemajarini kana chingwa nedovi animaona taingopiwa chingwa nedovi chingwa nemazai chingwa nemajarini zai apo neapapowo kana musi woyo kudhara kava taikura kana musi woyo kana uchinge wabika nhingirikiri wabikwawo raisi kumba wesigwa muchila lunchbox anditi saka ini ndainyadza kutaimira pabreak paya nenyaya yekuti ndaive ndiri bhuli kandaihliwa saka ndaimira padhoo ndichiona kuti mulunchbox munei zvevanhu saka waizionono mwanenge ndikesigwa zvinyamanyamawo zviukuuku ndindaitanga kutotesta mai mwana ndotenda ndakaorohwa nebhurumu nechidhasti checha mumaoko muchinzita so chirohwa mumaoko mune chidhasta chidhasta ichi mota yakatakurawo chichina iri mberi kwangu tosvika mangwana saka chi ndavadyira poloni hada makwaive nemanhingikiro anzi machiaya anzi machiko mako zvikonda moyo kwaive nezviponda moyo kuti chiko what's going on ende munhu wemota iri mberi zvaoma kwaive nezvikonda moyo kudhara nemabhanzi aibikwa kwaparama uko faith unomaziva ndikwaibikwa nezvimwe zvimafetikuku zvairaundi so zvinenge zvaakumagwinya izvi ndaitanga ndadla ini ndaidla kana ndaguta ndokusirawo
ndokusira ndagutsa ini changu chengo chacho ndabva chinenge chine majarini kana chongori nemajarini kana chine jemu kwave nesani jemu kudhara kunenge kune sani jemu kana kuti kune majarini ndocho ndokupa ozoguta nechangu chiya chingwa chiya nemazoe eraspberry red aya mazoe red ndoatenda aichukisa muromai ndoatenda pedu yemota iyi ndikubva yamira pastop sign omana zvakaoma zirori kuona waidigwana rokumberi kwako unokaura chiti azendo yatodzaini aiwa afa ngutodzaini because ini kwakuri ngafa ngutodzaini zvakatoipa saka ndichomutsiura handitodi kuti atodzaini handichatombodi kuti atodzaini ndosaka ndisingatodi ndichitomutsiura handitodi kana handitodi kuti aite zveubhulizvi indaila kusaizigwa poizeni yemona kusangoizigwa kungonyashadza mwari noti vabereki vaikomberana chinobvira vachiya kumba kwedu kuzomirira mai vangu pagedhi zvinogedhi ramba kudirega rakabva kwaka vauya kuzomirira mai vangu pagedhi vabereki vachiya kuzokomberana kuti mwana wenyu atabisa kudlala chikafu chevana vedu kuchikoro nderegore riyaka vakaoma asikana ndakambokuziva kuti ndakambovingwa napeme timela ndakambokuziva kuti kugweru kwave nemumwe munhu aifamba nezindege rake so ainzi peme so aifamba nezindege rake peme yaya aitengesa maswits tumela likai baba kukupa 395 saka peme yaya aitengesa maswits nemathings anditi peme uyu aiva mheni kuti akarohwa munguva yehondo here negaro refuti kana takaita seina handizivi asi peme uyu aitengesa mathings ake nemaswits nechi saka peme udzi asinanyazokwana ava agadzira rimwe danda rake raagadzira so rakareba kusvikako obva rita cross obva risunga nematambo ered ewhite echichi egreen akasiyana-siyana masitamba yaya alimaona saka iita zindege saka isusu peme manje taiteera kumasoko taitakakwira mundege munoziva zvinoita